uyu ndiani wenyu? Uyu ndiani wenyu? Uyu ndiani wenyu? Muningine wabawe ha. Agarora muningine wa meguru wangu. Oro muningine wa meguru wenyu. Okay. Mina ichizo. Iwe tipe chizo kuti uyu ukambata shido. Murumoyo ndakatanga chinzone next door wangu amene zvakakuonana patova netwes paupanyaza vaikuru pane vapfakazire vanyai vada kuzopfakazira vanhu vagera hapana enderera mberi bhozi kana varipo hamupfakaziri nyaya yamanzwa Umrisabu. makaitona kana mune maminetsi zvakapera hamusimitines patova netwes mashuwe saka next door wangu amene zvakatafunga aita kuti ndaimutsudza saka paitsudzwa ndopakapindura shoko rekuti suro mwada kuibata mubatiro hamuibati ndikava ndamuti murume unofunga ndaiwirira nazvo kuti ndamubata mabasa akawanda everything ngane motikari yangu itakura sei chimutose munini wangu everything chanisa pamba ndamuti waindochikubatsira chimubatsira zimwe pachena toshandisa nyimbo dhizira saka ndakazoti pamunini mashoko emozotaura nemudi wangu kuti mimi suro makada kuibata mubatiro woyo hamuibate sei chichanga chiitika kanza hanya dzedu akoma musanyepero tachingotapisana nyaya dzezanga tichiita zakuirana zvedu adatoda kutipesanisa ndati but dai muri imi ndikayamba kwenyu ndikataura mashoko iwaya munonzwa sei imi magara nchimbwa yakumba kwenyu ndibvaramba risei ndikati pamunini kana munozva mukuita kwangu dambo rangu dai masiyana nazvo ndikavayambire papa ndivatagara gore neri muna june chazonda ndabva kupiwa ndachinga ndapaka motikari pamashops pedu vandako madoro zvangu ndapate mumfanira ndoti munyengeni ndiye akandiudza kuti iwo uzotiwa mwana unotiwo vaningina vavo hasi vaningina vako chaicho here muningina vako ndiye mwana baba vako naamai vako chaichai vamwe vana vari kupazira imba muboma iye anongoera mutupo muchireneni vana kuti pamunye chichikiti bvaanitsananguziva unosekana pakwamubvunza nyaya dzodzedzi ine akazondibvunza ini ndowirira naye andibvunza nyaya dzodzo kuti muboma andibvunza nyaya zozotoibata sei ngoni anditengesa saka iko zvinezvi mugoma kavanhu vese zvejera kucha kutokuudzai nokuti nehasha dzamunadzo imimi zvavanokuzivai muri pakucha kutokuudzai but inini nekukuudzai mugoma kuti ndozviri kuitika ndibva ndaenda kumba ndatora foni madzimai angu ndatsvaga namba dzava ava shoko ranga rasvika kuti hasi vanhu vaikomingira nefoni tsvaga namba dzebva ndadzishaya ndabvunza madzimai angu ndobva wazviranga tikasvika kunogadziswa ndikavaenda kuna dombo wangu varipo vachinyandura tikambova navo last time ndobva takurukura nyaya nasekuru madzimai vanga madzimai angu akati ndaikonzwa chite nemurumoyo ndikati but zve3 years here zvinonzi mani 3 years kuti danana zvikanzi haa itikonza chete ini handabve ndadanana naye vakaramba shuwa madzimai angu ndibva tagara takuti gare mazuva mashoma makaona kubatikana kunga ndikaite ndibamba kuti kudya chakanga kundinesa bhodzi dzaindibata kunyanya madzimai angu bati nditombokumbirawo murume wangu kuti inini ndimboita pasekuru wamadhira kumontana imi muchisunungura pfungwa dzini ndikuona murama mukabatikana ndikati zvina kuipa madzimai munogona kuita se kuenda zvenyu kana mada kuenda kumontana kwacho ndoenda rini zvikanzi ndichazochaona ndienda rini zvadaro ndobva ndanotora panoshamwari ngandishanda kuwashford yotore manachisi amwana ndotora manachisi andikati manachisi akawandisa ka ndinosiya mamwe kuchiguri kumashops ndobva ndaudza madzimai angu andikati unosiya manachisi kumashops anzi inda kutoita mukana kuti ndiende kwasekuru akaenda kwemunisira kumberi ndikati zvakanaka madzimai ndobva ndatanga ndasira mashops vaenda kwasekuru kwepa indi vakusiya manachisi ava ndakuti gare zvenguva pfupi ndobva ndamutsa motikari vandatevera ndini ndovapata murodi ndoita se ndonovasiya kwasekuru ndini ndandine mumwe munin'ina wangu apa munin'ina wangu ati pawana kuziva kudzoka munin'ina chinonovatukura nemudhudhudhu andizoenda novatora nemotikari saka ndatifafambe ndikuona havasi kubatika murodi ndobva ndifonera madzimai matidarikira ndikati kuingoni mamita musikana nomaraini maapatiko saka shamwari yanga ndedza kuti haungadarika usina kundionawo nangoti chega ndione shamwari yangu kana mamutaro shamwari ndichitaura nyaya dzemunyesopedza ndinga kudisturbe ini ndakubva kuno
Zvandabona neshamwari apa anokuperekedza yeye ndakadzoka chiguma. Mazuva ayo kwakaitika bhendi. Funga yanga Friday kwaitika bhendi iri Sunday. Mashows baiba pangasiyana nachipa. Baiba. Madzimai angu akanga andikonekeza mukaita bhendi ndamunzi iri mabhendi zviite zvakanaka tiwira nchi. Ndati asoenda ndendo bhendi ndakuzobhendi chachipiri kamwe. Paitika bhendi rere uyu ndikamunzi kuti aenda kubhendo. Ndovana chakafunga kuti saka ndikata kubhenda anaita mukana wekuchera kuti madzimai angu eri pamondana. Ndovana zvoona ukazonge pamwe ndikufungira zvisiri but uyu ndikaziva kuti aenda kubhenda. Adzokobva kubhendi Sunday madzimai anati mbuya rini ngokubva kumondana kwebhandindo yamanje. Mande ndaenda kubasa kwakabareta. Ndovana ndakuta manachizo ndavasiva titigire manachizo ndasira manachizo ndine mududu. Mande saka tuzoka tese kumberi aiwa achakunda kuzoka ndinova chipiri. Chipiri mangwana. Hazvina kuipa. Chipiri ndagara ndikuya nemotikari padhezi baiba. Mimi munokasisa kuya tokutanga kuzoka tese chikunga. Madzimai angu ndobva uyawo zveshuwa saizvo. Right. Ndobva ndachisa nyaya yangu kudarira sabhuku. Ndesa nyaya yangu kudarira sabhuku. Murume uyo haana kuwanika. Akabva ndiri kurwara apo dare raifanira kuitwa iri Friday. Ati ndiri kurwara zvinzara tiri musana nokukosora ndasese. Bosi mazuva yako mukutonhora muna Juni zvandataura kai. Hakundikana kwaipadare madzimai angu ari kukosorawo futi. Sakura kuti apa uye zvaitika kukosora. Semunhu wechifungidzira. Unamboka hakira chete kuti pane zvikuitika. Hakundikana kwaidare aiti ndiri kurwara zvanzi Sunday ndobva atobuda haana kuzowanika zvachose murume. Ndobva abuda futi munzvimbo. Ini ndasara madzimai angu ndiudzei chokwadi. Dare reSunday rikazotaurika uyu asipo murume. Mudzimai wangu achiramba kuti haana kudare nemunhu uyu asi aipfimbiwa chete. Ndobva ndaita mameseji andikatora mufoni yake iyeyu ndikatora mameseji yemufoni wake yandakasendwa nemudzimai wangu nenhamba dzelaini remunin'ina wangu network. Ndatora meseji yaya ndobva ndatora kuti foto refoni yake yacho yekuti. Saka musi wedare weyo ndipandikazoti dare mudzimai wangu ataura chokwadi akaramba achiramba ini mushana naye wakupera. Asi akapupura ndizoti zvinodarika zvinezvi. Akataura chokwadi zvinhu zvoita zvakanaka asi kana asingadini ndakuchiputsa umbo wandinawo musha wobva wapera. Mameseji yacho kandaradza sekuru amajiya sekuru hanzvadzi yangu amai vamudzimai wangu. Sekuru zvanavati kana zvadaiswa asingadotaura chokwadi ngavaita ukatunduka nyanga abude pasaiti vakurukuru. Ndobva vabuda madzimai angu nangu machembere anga ari pavhileji papapo. Sekuru ndobva wateereka kubva kuti mese mizokadzoka. Ndobva wakurukura nemadzimai angu paweri. Ndobva wadzoka madzimai angu vagara pasi zvani. Sekuru ndobva wagumota atishwa ndinomudzidza murume takada muna shuwa. Zvanzi makore ndiyo yakurerengwa akabvuma madzimai angu ndizvozvo. Saka kubva ati saka unoda kubhadharwa sei? Ini ndikati no. Ini hasina kubhadhara. Bosi ndakaziva kuti ndikada kuti ndinobhadhara zvakati. Iye asipo. Pamba nemaspa yenda chimudza futi. Nditana nasikabhadhara asi nyaya ndikwanisa kuti ndiramechera mana ndichimuona nyaya dzakadai. Chinandi akasuluka munzvimbo. Anziwo but yo nasabhuku iyo chatakuda uyu murume uchamuona kana awe anofanira kubhadhara mbudzi. Pasabhuku mbudzi asvibisa dunhu ramangu iyo usinoisa nyavo kurefu wati yo usikumbhadharisa saka chimbosiya yakadaro. Ndagara shuwa rese zvakadaro. Ndibva program yekuzek voters education yeyo ndobva ndabuda almost mwedzi. Mudzimai wangu ndamusiya Perera paunopa mazivazve ukanongonodza nomesi wakatsika zvinotora nguva inotadza kuziva nyaya chaunaitaura nyaya ni shoti wanitabata uyo akakonzewa anditika takabata kuti iwe wakaona mameseji iwe wakabva akatora foto akazoonana nasekuru wake akataura chokwadi shwa sekuru ndi chokwadi kutora chokwadi chokuti iwe muenda dana naye anditika imwe statement yefuti imwe statement ndekuti pandakamburi bude chizodzoka chizonda bude ndoba akazodzoka muere adzoka ndobva anzona kuti vanhu ngomako yangu nakuregera zvama ende unokumbira uregere ndobva ane kune shamwari yangu nasumburera ndobva ndati andogona kumuregera but semunhu akambotiza baibai ngawaizvi adari ndimuregere padare rasabhuku ndobva wayashova ndati vandokumbira uregere zvanzi uregere une chiyo chaunokumbira chauregere une huku une mari une chi ndobva ati ndakana mari asi ndine huku inokwanisa $5
Asi ndonotora ukiyoni vanotora kubvana ndibva atindikumbeuregero ndati shamwari achakwanisa kuti ndikuregere nokuda kuti ndava nemaproblem atezvaranda kuti ndiite mhosva ndisina mhosva. Amai toda kuimwe moyo kuimurumai udamusa nemi andirega makazvarana toda statement chokwadi chekuti 1 murume uyu akakukonza ikako akakukonza 1 2 ndanda kuti uyu murume akutuira mameseji yakazviwa mafuto yomurume uyu 3 ndadza kunzima ana sekuru vakazokutorai vakaona kuti chokwadi shoka somunhu ari kuda musha nomukadzi wake vakasvika papoindi yekutaura kuti mafoto tayaona vakatora kakombai vakataura nemi shuwa makataura chokwadi ana sekuru chokwadi shuwa ndindiregeri kumurume wangu uyu murume ndadana naye. Saka imwe makaona chicheni manje murume kana kuchikomba ndokuda statement kuda ezvinosofakamona iye akakonzai aitenana nemi aita sei imi zvifana zvinhu mukamona inenge makuti chicheni toti murume wenyu here chikomba chenyu here ndozvitoda zvinhu zviviri chetetendere mberi kwezinyaya chikomba hazvitika ndochete zvakachitachiudzai kuti uri chikomba changu chikuitai kuti iwewe chikomba changu wakadana neni chete ndokuchengeta musa wenyika chimusarake munomuziva here sarake munoriziva anonzani mudze blessing kasere uri chikomba changu mudze itoni imimi mudze kuti imimi iwewe uri chikomba changu ndakarara newe ndakadana newe wazvinzwa here handisi kutenderana umbowo here unokurisa munyaya kuti mukadzi wakurara naye achiti wakarara naye nawi kutaurwa kwairi kuita kuti hanzi ndakaramba kuya kudare nekuti ndati unhu umbowo here uri kuburitsa kuti iwe chokwadi chakabiri ukainani muziva kunyepera totenda ndiri kunyepewa nekuti zviri kutaurwa kunzi ndakatiza ndakadii zvese zvikwangu siri kutiza ndakwangu kurwara sekretari tipewo maminitsa vatupedza nguva tipewo maminitsa nyaya ndemuswani nyaya ndemuswani September. So many to name 15 September. Right. Iwewe nengi anza blessing. Alright. Isiso asinini zvese zvokunzi zvauri kunyeperwa. Tanzwanaka. Wanzwa. Twakuenda panyaya yekudana nomukadzi chete. Wongo kumwe kwese kuyepa hauna iwe wakangoenda uchienda ungosingatizi. Handiti. Iwe ungozviendera kwauri kuzviendera. Nyaya yekudanana nomukadzi uyu ndo chete patiri. Handitika. Iwe mukadzi wakadanana naye yenge iri nguva yacho. Ndizoka. Kwete. Right. Okay, iwe unodanana nomukadzi. Asi mukadzi waimbotekisira naye message. Kana anambobvira ndatekisira naye message. Iwewe hauna uyu murume haana foni ine message yaenda yaibva kumukadzi wake. Yangu ini. Yakwe ubunza nini? Handina ruzivo nazvo. Ndinayo but inini handina message. Alright. Blessing. Nyaya Samoni iwe wakaiwana rini? Ni Samoni. 12 September. Alright. Ko blessing zvako kana iwe wakazvichenera usina kana dambudziko. Chakakutadzisa kuyo kuti uyo kunokudare uchizwa kuti hamuna mhosva pa12 September kusvika zvino zvinasi tiri pa10 December. Chi? Right. Musi wa12. Ndati chii ndo mubvunzo chete. Alright. Chakapa kuti ndisauye musi wa12 inawe kuti ndakapiwa Samoni musi wechina September. Nheru. Handitika. Mera 12 September. Dare rakandiya ndobva ravharwa. Rakabva ravharwa era. Aiwa.
Harina. Imwe mwedzi. Harina. Imwe mwedzi chakakutadzisa iwe uchizoti handina mhosva dzandinadzo. Chii? Right. Pekutanga ndakafonera Mr. Katsandi ndikati so far na mari ndai. Muna October. First time. Muna September. Right. October ndo bwazo eta sei. Pana October. Right. Iwe mirandi kutauririka. Chimira hako. Izvozvo zvoga kukundika kuya kudara. Handiti? Itori mhosva yakazvimira pachezvake. Kana utombosiya titange tatonga iyoyo. Aiwa chakana. Toti siswakumana izvi zvikakupe samoni ka. Zvakaita kuti ndisauye pamatare mavira. Maoko yako Right. Padare rechitu ndakafona ini zvikanzi chifa hwako. Ameno pane kwaitwa zvekucherwa makuwa kana kuti chi. Ndakafonera Mr. Katsandi zvikanzi dai muzoroona next time. Tembo sataenda kure iwe. Wakafona pakutanga ndakakuti Pekutanga Agora kusunda maoko. ndakakuti chii kana uchirikura ndakauya kudara. Pekutanga Mira, ndakakuti uya kudara. Unotaura na chief kwete nini. Ungawera. Aiwa ipapo handinakunda. Saka chiko ungoera kuti urambe kuya kudara kwa mambo iwo. Aiwa ndikubva Mira ndikuti ungakushandisa kuti nini wandifonera. Wozi ukati wandifonera pamberi pamambo. Ndakaku excuse kuya kudara. Ini ndisingatenderwi kuita izvozvo. Aiwa, General, don't worry, you are his problem. Hatisi kumba mhosva, ndikutaunganidza. Aiwa, mimi sazvitori kuti mhosva iko kwamuri, mutori right. Kusesa, uya apa Iwe shamani. Ndagaitibatsana. Mukadzi uyu unomuziva. Unowaziva ya? Ndowazi. Makarara kangana. Nakubvira ndararama. Mamai makarara kangana. Kamwe chete kupi? Mari? Makarara mese kupi? Pana Mai Mavis, imba yevanhu. Pana Mai Mavis, kumba here kwavanhu. Iwe, pana Mai Mavis kumba kwavanhu here kana kuti pabhawa kana kuti parestaurant kana kuti pabooking room. Kwana Mai Mavis, kuchinzi kwa Mai Mavis kumba. Kumba, kwana Memo wakuzoti kwana Memo kumba here. Kwa Memo kumba. Aiwa ipapo pamusha. Saka utaonzi kwa Mai Mavis pamusha zvipapo kuti kumusha kwavanhu. Ndikutaura kuti kundikutobvunza kuti kumba here kana kuti bosi kwa Memo ka. Kwa Memo akukumba. Kumba kwavanhu. Right. Nai blessing. Mama. Makatongwa here kwasabu. Kwasabuku. Kwete panopanda machochazazi. Makaedzaniswa kwasabu. Takadai swati nakuita ngosanganiswa takadai. Iwe handina kuti makaita sei. Makabwedzaniswa kwasabu here. Tazwanaka, maedzaniswa nyaya yei. Ndakangodedzwa kudare ndakayakotohwa kunesi. Ukabvisa nenda muradu. Ukabvisa nenda muradu. Yaiva iri hupi chinzi ndedare. Waibata huku yei. Edare. Muchina chimira itiverenge panapa. Zvino tinotendera here tiverenge nyaya yedu pana. 01/10/2023 nyaya pakati paLucky Mfungidza na Blessing Kasere. Blessing Kasere achida kukumbira ruregerero. Vakasere vati vanotenda panyaya iyi. Vakatora mudzimai wamufungidza. Vakasere vati vanokumbirawo ruregerero pakudanana kwavaiita nemudzimai wavakasere vamufungidza. Vakasere vakumbira kuti regai ndinotora huku yanga right huku enhenda murandu wavo. Vapiwa nguva yekunotora huku. Vakasere vakauya nehuku yavo $5. Ndimi wakasere. Sekita ndima minisa nditi. Ndimi sekita nditi ka. Ndima nyora nditi. Akauya kudara nditi. Kana urumba akaidzonoka kumbo. Kana ruma akaidzonoka kumbo. Kana ruma here. Shimira imashona mambo achipatidzikisa mutombo vachirumira futi. Nokuti munhu kana ini nyaya yaka kusakuteteka mambo anokuudza. Manje wakada kunyepera izvo zvine reference kuna sabhuka imhosva pamberi pamambo changamiri dzikisa mutombo. Akadifota ka 5 times.
ana kuya kunokudarika nokwana kashanu kashanu nenda mulandu zvakare yaakatenda mhosva yake kudarika sabhuku inova mhosva iyo yaaitenda kudarika sabhuku kunoku imi maakutotamba nei machikunyepekurambirani asi yatombobvisa $5 kudarika sabhuku saka ari kuedza zvese zvinochitaurwa izvo kuedza kana uruma pamusoro maita basa saka regai titi ane bhadhara mune 3 mukomana kwangu kudhifoda kusauya kudarikamu ndinoda mombe 250 US kuuza ndite munhu wekutsvagudza kana zvanetsa tokuitira mabeni oenda omboreda kustate ombopika changamiri vanodzikisa mutongo pamwembe ina dzakatawa nomuparo womhosva vamwe vamudzikisira dzakaita pamwembe 3 dzaari kubhadhara wakakakanganisira asi ivo mambo vari kuti anofanira kundibhadhara mombe imwe chete nyaya yekundidhifoma nyaya yokundinyepera kuti haida nomukadzi womunhu haida nomukadzi womunhu kana iri mari $250 kana uruma akaezewo nakakukuma kana urumaira wakangoni wakangochete zvakapera everyday ese majokisa yangodzona kana muda kuona kuti mukadzi aperewo maona kuti akachikotambisa chemudeso kuti mukadzi kana ukadanana naye achiromanei achifambisi andiriga iwo kana makaita makahwanda makaita sepasi pomvura musi wachinobuda cheteka ndiwoyo saizvozvo kuti iye zvinovaitaka mukadzi akambotizawo iye akamutitiza kusvikira nomukadzi nokuda musha ndokuya kutaura chokwadi pamberi pomurume wake kuti chokwadi chiwa murume uyo akatitonzva chikonzerana mureya wisawaya ureya uliwana chifi ndakatata mombe yangu nhasi mangwana wavapeba ndatora mombe kunomuchinda tadza waanira akugara panyika asi chikwereti aiwa pangesikeshera kumwamwe nhumbu mukati mudzotaura ndiendo kwamambo nokuti mambo atongera pasi pomusava andaoijastitano cheno tenderera so saka ndizvaunoda kuitwa izvozvo muti uranga straight mundira mutsime mhara patsetsetse chitotito aivanakitoa kutamba kana wakatogera kuti manywanika audze kuroona kuti warudumura nyaya dzadzidzi dziriko zvokutoti vari kushora zvokutaura mamba kuti vanenge vachishora dare kuti hatiuye kudare saka kana vasina kubhadhara batibhadhara winzai kumo ndatenda mamba kunga refosment ikoko nyanya kuti kana vamwe mukozodo makunyeperana kuti nyanyama muchitanga kuti hayo ngenda kwamambo dai nandinini handityo izvozvo unenge wachifuriwa nokuti yo ndiwapara mhosva ende makatadza sambo wakaona munhu apombora mukadzi womunhu asati auya pamambo ivi munofanira kumufanisa mbudzi nokuti asvibisa nzvimbo iyo ya Sly Media TV, building bridges.